Isaac Makumichi's post yakonzeresa chaos in the ruling party ZANU-PF panguva ine parikuonekwa kunzi between the two camps, kutanga yaED Emerson Mnangagwa neSuta 2030 neyaVP Constantino Chiwenga iri kuti no to Zvigananda, no to 2030, zvinoratidza kuti these guys vari kupusha for 2030 havasi kana kutobuda kunzwa anoti general kana anostopa their way to 2030. Sanamira mashoko anobuda choko panguva ino kuti subscribe or like on the bell icon. Tienda paendo yaIsaac Makumichi anobuda ane a new slogan. Isaac Makumichi anozivikanwa kuti aiwa is a loyalist wa VP Constantino Chiwenga. Anosvika paendo pake samuri kuona on the screen wabuda nyora chiti kana 2030 ichidiwa nevanhu, why kutya referendum and victimizing vanotaura against it? Those people are singing 2030 because vane nzara but havatodi, plus vanotya kusiyiwa nebhazi pakudzokera. I want His Excellency ED to focus on economy, vasiye good legacy. My slogan is 2028 munhu wese kumusoja. Ndo mashoko anotobva panapa naIsaac Makumichi. Nyaya kanzi another new slogan is emerged in the ruling party ZANU-PF panguva ine iri kunzi 2028 munhu wese kumusoja. Tinoziva zvatriga vakomana ve2030 vamuri kuona pana mukunurwa vari kubuda panguva ino vachiopoza VP Constantino Chiwenga. Zvinatsobuda pachina kuti these guys they're in the same party but panguva ino mwakasapota mumwe aiwa ari kuuya achiopoziwa. Mumwe munhu anobuda nyora chiti over 10,000 people from the grassroots level are chanting 2030 ndeya Emerson. Musangano wakasimba kumasero, vision 2030 is unstoppable. Iwo svora. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino anyatsoratidza kuti mu the ruling party ZANU-PF panguva ine mukaona vanhu vachirwa pasocial media. What if conference yatikatasana nayo muno muna August mavhiki mashoma ari kutevera, do you think kuti uchange kwakamira zvakanaka? Takanza Bomushongeza achiti mamwe veterans achange ariko, VP Constantino Chiwenga ane maallies akewo zvekare ariwo the ruling party ZANU-PF. Vese vari kuenda kuthis conference uko ED nevakomana veMidlands kuri kunzi kune mabhazi ayo akati kuti achabva kuMidlands akananga kuManicaland avaenda kuchapira mushere. Mbotidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi muri veZimbabwe. Venango mese ichemendudza mafunguro enyu, so subscribe or like, cheta on the bell icon.